kuno kwaMuparutsa Wonde Valley yaishe Muparutsa zviri kuitika izvo zvamuri kutoona. Imba iyo iri kutotsva, property ichipisirwamo, maunifomu yevana achipisirwamo, mabethi zvese zvichipisirwamo, zvichiitika kuti mhuri yeZimbabwe ione zviri kuitika kunoku kwaMuparutsa kuward 5. Imba yemunhu iri kutopiswa iyi. Hakusi kuti kupisa ega kana kuti moto watanga, moto utotungidzwa. Livelihood village rese yakasvika pakudestroywa. We are talking about 16 families being evicted kubva pavillage yavo. Saka village rese rikunzi chibvai pano. According to those affected, vari kuti tiri kubviswa pano patakagara kwemakore nekuti paroda kuiswa lodge. Ndo nyaya yacho iyoyi. Sinyaya chinamato kana Benedict chaenda itoisa munhu because inini ndirohwadziwa zvakanyanyisa ngezvandakanga ndaita pana. Asi ngenyaya yekuti unenge uchingokoshesa kuti inini ndiri munamati dai zvisizvo kana Benedict chaenda itoisa munhu ndotopedza ndomwa ushonga ndofa zvitori nani because atondiuraya. Mabhanana akora asina kukora zvese. Kira kutema pungu akutooneka karuzirwa rusingambooneke pamusha. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzatosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Zuva ranhasi ndiri kuward 5 kwaMuparutsa. Musoro tiri pamusoro pegomo chaipo. Ndofunga ndichazokushowa ikavhiyu kepatiri mune kavhiyu kakanaka chaizvo. Wara nhasi ndotaura nani? Moses Murangano. Alright, nhasi mukoma Moses ndasvika pamusha wenyu. Ndikuziva hangu kuti pamwe anogona kuona kunge pasiri pamusha, but panapa ndo pamaigara. Ndo pandaigara pana, ndo pamusha pangu. Alright. Apa paiva nechinya? Dzaiva dzimba idzo dziri papa. Chimbonditaurira kuti pamusha penyu pakaita sei kare? Paiti apa paine kitchen yanga iri apa. Apa paine bedroom rari apa. Alright. Toilet yangu pazuva ese. Toilet ndikutoona toilet. Yo yakasara yega. Alright. Makatanga rinogara pana? Na 2018. 2018. Ndo pamaitoti mukatobva kumabasa motoya muchitoti ndakugara pamba. Muchitaura pana? Sure yo. Zvichireva kuti panga pasina kudaiso. Panga pasina kuita zvakadai. Takaitika kuti pazodaiso. Nyaya yakanetsa pana tichigara panapa. Takapiwa pekugara panapa ziva mutemo. Taendawo kubva kuna sabhuku ishe. Zvese tikagara zvakanaka panapa. Tsanga dzacho dzinadzo. Tagara panapa ndo pakachizouya iye wakaenda nekuna ishe koko airinzi ada kuisa loji panapa. Ndiye ishe vatanga kuda kudzinga isusu panapa. Tichibva inini ndakakuti imurime chete. Tikati aiwa hazvisiri izvo, hamuna kuti tirime. Tsamba yenyu inga ndiyo yamakanyora yevani kuti ndakupa vana ava pekugara nekuti varime, nekuti pavakagara hakuna kusununguka wani. Ndimi makati patsamba 2018 anga 2020 akazotanga nyaya yake na 2020. Samama ne 2 years muchitogara pano. Ndipo paakaramba achidini achinetsa kusvika taona kuti kuti tirambe tichitaura nemunhu mukuru zvingatinetsa. Ngatiende kutsvaga noti analysis. Ndo patakaenda kwachief kwaMutasa. Tasvika kwachief Mutasa ndo chineso chatanacho ichi. Takagara soso takapiwa kutogara zvakadai. Svanzai varigeti kunyorere tsamba. Adini munomuseva muye kuti kuyananisei. Tasvika ku date tasvika 28 August rikana ndosukanganisa. Muna 2020 tataenda kudare kwaMutasa.
akasvika tikapinda mudare akabvunza kuti vanhu ava munovaziva here zvikanzi zveshuwa ndodi ndinovaziva zvikanzi ndimi akavapa here pekuti vagare zvikanzi zvikanzi ndakuziisa ishe kana maa musingaziva kuti vanhu vakapiwa pekugara vakanongedzerwa pekugara pa24 hours kana dai asati ane chaati aita panzvimbo yacho iyo hamuchakwanisi kuti mumutorere panzvimbo yayani yake saka tiri kuti nzvimbo ndeyevanhu ava sikotobuda tobva tati zvadi zvaita tatofara tagara judgment yatoripo takutoti ruling yapo tatorivara hedu ndopa wakachizoita nyaya yekuchiti iwewe chienda hameno maendera wakaita kukanzo kanzo yobva yatonyepa kuti yatouyawo ikaitawo consultation meeting nani nesu munomu kuti katenda kuti vari kuda kuisa chi lodge yavo iyi kanzo yakunyepa iyo mushure meizvozvo akatouya kanzo ikatoti yatopega isu hapana chataiziyawo kuti vari kutoti vakadi vakapega ende pawakauya pacho hapana munhu wakawana vachi nawo kusvika takutosungisodza varuramba kubva panzvimbo yani yangu taenda kumajestic kuti tabudisa zvinhu zvedu izvozvo zvikanzi nzvimbo ndeyeuyu tisu taita zveappeal taenda kuhigh court akati high court ikangotara futi izvozvo nzvimbo ndechi ndeyeuyu nokuti ndiye wakapiwa zviri pamutemo zviri pamutemo isusu izvi zvedu izvi hazvisiro pamutemo here zvanzi ndo zvatiri kutaura izvi atangoona kuti zviramba zvakatinyisa isisi kwekuenda hatina muri kuti tibve isusu wodaita zvinzwa kana muri kuti tibve isusu muda kuti tibve tichienda kupi uyezve tine zvinhu zviripo muda kuti timboende kupi zvanzi ibvai muende kwamakabva kwacho kuti muuye ipapo maibva muri kupi tikatiazve munhu akatombooneka kuti ndaakuenda mune chokwadi chekuti ungazodzoka here kuti ndakudzoka unenge uchine nzvimbo here paunga uri pacho pawaberechiidzokai kuvabereki venyu kwamakabva kwacho tikati hatina kwekuenda kusvika matiratidza kwekuti tiende ndopa wakaprocessa eviction yavo wakauya wakatisevha wakaisa eviction yacho wakasevha people here hameno machetero awakaita tizoone after nguva wazouya tatori kumusangano futi titonzwa kuti chatochaya ukumba dzimba dzaudi dzautopaza dzaupiswa wakapaza zveshuwa wakaparadza wakatungidza tikangouya tikati hatina kwatoenda kwautanga uchitogara kugadzira ndakatombotanga ndichigara panapa tembarary yacho ndakambogadzira tembarary panapa ndoigara panapa saka wauya futi wazonza kati LB kakwira mugomo kauya kati LB panapa svika takurwa fushirwa zvinhu ndini zvakadi zvakanaka kwaubva ipo papo kwavo ndatombonogara apa panetengi apa vateera futi ipo papo apo pane tengi rirapo ndo pandakamboisa tembarary yangu yekugara ipo wauya wasvika wapwanya futi ipo papo ndabvapo ndapota ipo papo ndakugara zvine zvavo apa wabva waisa tengi ravo riripo ndobva wakatanga kuunganidza ivhu ravo iri nekutanga kukanya zvidhina zvidee zvavo izvi zvawakatanga kukanya zvangu zvidhina zvakasarira zvepanapa ndizvo zvirungu kamwena ako karwa nako nezvandakashandisa svika nanhasi tiri panapa wakauyazve nguva yekuti chibage chaoningirika ndopakauya vachispreya chibage mavhidhiyo yacho aripo ekuspreya kwavaita chibage nekutema kwavaita mabhanana nekudi ese mamuri kuona mumhiro kutotanga ushuta mabhanana akanga atemwa ese tamboda kuripota polisi yacho yaitiwo yanga isingaatendi kusvika takazomboenda zvekuvakuru kuti hatingabatsirike kusvika ndopa wakazouya wakazovhura dhoketi iroro kusvika yaenda zvekumatare yaaseswa dhemeji yacho yakaita yaenda zvekudare kuya yasvika zvainzi une right yekuita izvozvo yekuti nzvimbo ndeyani ndeyake isu ndisu kana zvakadaro inyaya yemhaka yeurombo iri kuti zveshuwa munhu wemutemo ndiye anofanira kunge achiuya achidi kana zviri pamutemo akangobva pekutanga achishandisa mutemo vanhu ivo ndivo vanofanira kuramba vachidi vachiuya saka kana akuti akuzviurira ega achipaza zvinhu zvedu achiluta achidi vachingoti unoita right ndiye ane right yekuita zvinhu zvaari kuda no zvakanaka otongonyarara kusvika patindori nhasi alright zvakaafecta imimi here kana kuti vamwe vanhu vakaafectwa vemafamilies mangana akaafectwa
16 saka tongoti village rese 16 village rese riri kudzingwa. Hapana akambotora kuda kumbonegotiatawo naye here kuonesana nemunhu kuti shamwari ona mhuri dzedu apa hazvina takasotombotaura naye kuti tichionesana zvokutaura zvese izvi kana uri development hatingarambi development asi uri kuona mhuri yedu yatinayo nezvinhu zvedu zviripi iri muno mutarima nemichero yedu iri muno mutanechi munotitsvagira munotaura kuti toda kuenda kupi kwacho taenda kwatoda kuenda then motibhadhara zvinhu zvani zvedu nekuti iwewe haungarongoti wauya wautotanga kutobhenefita miti iri michero yedu yatakasenza ungodzinga ungoti ndepako izvozvezvo haana kukwanisa kuzvitambira wakangoramba achiendera mberi nehondo yake yekudi. Alright, ndaona kuti tine hama dzimwe dziri pakati pedu. Mune ukama nawo? Dzimwe dzacho pakugara kwedu hama dzangu ndivana Murangana zvakare nevamwe vacho dzahama pakugarisana nechitenderano. Saka muri kugara pai manje? Tinogara mumatende arava ipopa. Togona kukwira kuti tisvino so far tiri ungandiudza kuti iyi ndo yamunoshandisa sechi? Alright, tongoti panguva ine ndo patine tumbotandarira nekubikira pamuviri yedu. Ndio matiri kurarama chiri pamwedzi nevana zvese ndo pachimiro chiri. Zvinhu zvinorwadza zvinhu zvatinozongoona vadzi kuti kana kuri kutonga kwaMwari kwacho here kana kuri kuti kushanda kwemari. Tinoti mari iri kudini? Iri kushanda nekuti zvinhu zvedu isusu hapana chakahwanda zvinhu zviri straight zvinhu zvedu kuita. Tarisa mapepa ukasimudza kune pilo pane ukatarisa pane umbotsva vai unogona kuona mapepa ariwo. Zvinhu zvekuti badzi takandoona kuti zveshuwa kana uri uri kudini? Uri kushanda nekuti magariro atakaitawo panapa tarisingatarisi kuti zvinosvika nekuti hatina kungozvigadzika. Zvinhu zvatakatouya tikanongedzerwa kuti kugara asi takatozoona kuti nechikonzero chekuti Ishe wawana munhu ane mari kupfuurani isusu waakuda iye une mari kupfuura chi kupfuura isusu. Iri ndio judgment yekwaChief Mutasai. 2021 iri ari date rekukolekta haro iri chete. Saka kwaChief Mutasai makatohwina zvenyaya. Ndekwamvera chendorandikutarisa ndisikuruona. Ndikuona kuti muri 16 vana Murangano, Simende, Nyamudoka Sanyanga Nyangani. Ko pama makabvumirana muchipanana hamuna kunyorerana makabvumirana naIshe kana kuti naEdna? Tsamba yacho ndiyo yandiri kutarisa. Makatonyorerana? Yakatotinyorera tsamba yekuti ndakupai. Ndiyo yandiri kutarisa kuti iri pagara. Chitsvaga munatse kutsvaga yenyu musingamhanyi ndichitaura nawo. Imi maigarawo panapa? Maigara kwenyu muchitarisa. Alright, makatopwanyirwawo futi imi? Zvakato zoti mukutogarawo pakatomboda? Ndotogarawo pakatomboda iso. Mablazi so. Ndotogarawo mumaplastic sezviri kungoitwa vana. Nemhuri yangu. Asi zvinorwadza. Because izvi vanga izvi ndakandati muna December 27 December. Ndakatemwa vana 950. Abandona yaito ndibudisira mari iri kuma 450 pamwedzi wega. Saka izvozvi handisitorarama zvakanaka kana vana ndinowana 13 vakadzi ne6. Asi havana vasitoenda chikoro zvakatsarwa napa vatopota vaitombogara ngenyaya yekuti hapana chekutombobata chezvakanapa. Madzimai 13 aya madzimai 6 vana 13 mangu vari kugara kupi manje? Varikugara mumatende. Kugarawo maplastic mumangu ndinongoti akandofunga akikuuya unongouya achibva pasa kwausara kwakutogadzira zvematende amo. Ndizvo ndinotomboringira mucheva zvakatotomira. Mazombodzokerawo here kumboda kumbotiwo sabhuku
kana kuti Ishe uye umone tozviziva. Kwashe takamboenda asi Ishe akati akatoti tichitori kunze kwefenzi akati vakomana vagoma apo handisizoda nekutokuona vataure kuti ngavadzoke ngavadzokere handisizoda nekutomboona kuti katodzoka kuenda vasabhuku vakati ina handina chekuita pa ndiri kutoshawa kuti Ishe ngondiri pasi pake. Saka handikwanisiba kuti nditokubatsirai vakomana, nyaya chengorema kuti ndikubatsirei ngoti Ishe ndiye akandidzvanya. Ko imi muri kutarisira sezvo ndaona kuti nyaya yazosvika kukoti, tomboti mazonzi shuwa ibvai, munozvitambira here zvokuzotobva panapa? Imi makatorima uyezve muchibva mune muchienda kubva kwacho kurunesa. Chiri kutokonzeresa kuti tirambire tiri panzvimbo inyaya yekuti kukwenda hatinamo. Tichitoti unga taakubviswa panapa takataura kuti isusu hatirambiba kubva, tinobva asi titsvagirepo kuti tiende pacho. Mubva matikombanzetawo zvinhu zvedu because tine miti mihombe chaiyo yakutobereka miavho, rich trees. Saka kuti tingosiye zvinhu zvisina kukombanzetwaba ndozviri kurwadza. Because mamba pangu izvozvi ndakatemera mabhanana ndotaura asi handizomboshayiwa $100 ekuti ndingotengewo kagorosa ke pamwedzi. Saka ndikasimuka ndinenge ndoda kuenda kutanga kurarama nge. Mabhanana yaikupai mari yakadii pamwedzi? Mabhanana aya ndaigona kuona $600 pamwedzi. Saka izvozvi kazhinji kacho 100-150 handinyanyi kupfuura ipapo kubva mukutemerwa kwandakaita. Munhu arikubvhiringa panapa nguva zhinji tinotogara takasangana. Musi weMonday last week takatosangana but hatina kumbotaudzana naye, hatina nguva yekutombomhoresana naye kana kutaura naye. Kundomusiya akatosvika kutema bhanana rangu ndombomutarisa because kuruzi ndiye ane mapowers. Ndombomutarisa aritema, kana angotema avavhara nzira, kana angoenda ndobvisa bhanana rangu ndoisa pasaidi. Kana uri muti ndinondoya ndibvisa ndiisa pasaidi atema zvaandiita. Kana iri plastic akati akacheka tende ndinongosiya achicheka, akanga angoenda ndoya ndovhara hangu tende yangu. Nekunaya kwemvura uko mvura goroni yakatotinyangadza kuti vhiringa kuti tarindoruma tende somuona panapa masabhesi akatobviswa semande kutokwidzwa zvo bviswa nemvura ndiye akaya futi iye wakudzikisa basi. But pandakwidza kuno kandinamboona kunge pane lodge iri kuvakwa. Handizivi iri kana kuti ndashaya saidi rairi lodge. Hapana saini yamatoona yekuti muri kuenda kuno ndofunga kajuraho kamaona apo. Nekakebhini kamaona ndo zvake zvega izvi. Kakebhini ndo lodge yacho. Kakebhini kamaona apo nejuraho ndo zvake zviri muno. Zvimwe zvese zviri muno ndezvavanhu vari muno. Ndokuti izvizvi rufaro chakana ndikaite vhiringwa kana varofuma nangotemwa kuti ndiende mumapurisa chaipo kuripota pari uremu. Ndokuti iye wacho akabva ati tauya muno makati nini ndine 25,000 kana mukada waendepi mari yekupa maloya ndinayo hambondikwanisiba. Uye mukaenda kumapurisa mapurisa hana chaanokwanisa kumbokubatsirai ndichoba ngekuti ndakapa mari. Ende shuwa kuti kaenda kuripota paruda police station apa haambotibatsiri vamapurisa acho. Kuti azototibatsire kunge tazotofonerawo vamwe wangotibatsira kumberi uko watofonerwa kuzi murudii kubatsirawo vanhu ndopangozozwa kuti uye muripoti kesi iyi. Anozototifonera chiuye muripoti kesi iyi. Asi tikataenda tega vatambiri pake chishemo chedu. Alright. Madzibaba makapwanyirwawo here tozosvika pamba penyu makanga maigarawo pana goma mhuri yenyu yakakura sei? Saka vari kugarepi zvino? Madzimai enyu kana kuti vana vari kuzvitambirawo sei? Madzimai naona vatorwadziwa kuti chekuita ndo zvavasinapo. Havanawo nyaya iri kuenda ndeyekuti madhiplomezi atanga ataita manje ndozvimwe zvinhu zvinozongowanyaradza kuti harikaiti kushingiri because inini hawo personal zvinhu zvandashanda inini kuitaisira kuti after 5 years ndokwana ndatowa someone kana mota ndaitoteka because ndashanda mashanda pamwedzi maibatawo makamari kenyu kakati onyu maoko mabasa emaoko enyu? Mari ndaitobata iri nani saizvinezvi ndakaenda kuita plans yangu mabhanana akaenda kutemwa saka ndamwa achabva atogoborwa kubva kutobvisa ndautoita replan. paakagobora pacho aibva avaka here? Hapana chakatomboitwa zvokuti tikasvikapo muchatoona kuti zvakaoma. Hapana kana chinhu takatodzokera motosima futi mabhanana kutoona pasina chinoitwa.
Ya zvinorwadza. Unotoramba uri pakurwadza. Unoramba zvinorwadza. Takungorarama Amhanyira mudhara. Amhanyira mudhara. Unonzani uyu manje? Abrahama. Tauya pamusha penyu ngoma abhu. Mabanana yamakamasima rini? 2018. 2018. Ezvezvo kwangotora mari. Chibage chine Kugara na Daniel Murangano. Daniel Murangano. Panapa ndo paive pamba penyu. Ndo paive pamba pana. Alright. Ngantauro apa ndo paive nechakati apa ndo paive nechakati. Right. Apa ndo paive kitchen apa. Alright. Apa pane bedroom futi ari pamberi. Alright. Okay, saka tatichitarisira pamwe taichada wakafuti dzimwe dzimba kumusoro. Okay. Zvakutorera nguva yakadii kuvaka musha uno? Kwaka musha uno. Kubva 2018 ndakazovaka panapa muna ndakaita 2 years. Ndazovaka panapa. Ndaimbogara pamusoro. Ndazodzika panapa. Sei makada kanzvimbo kanaka instead of kumusoro? Kumusoro kundakakusiya nekuti papa padhuze neroad. Ndikati kuzogara muroad azvizodi. Azvinatsvita barega nitsvago pakataramuka vijana neroad. Kokupwanywa kudai zvakatora nguva yakadii kuti vazo? Kupwanya zvakandopwanya 1 day. 1 day? Simba rese re 2 years ranga ra? Zvakatorwa 1 day because ndastori panapa pandakanga ndatomboenda kumusangano ndatosiya vakadzi ndakazondofonera wazi mumba dzaputswa. Ndiani anga ari pamusha pazvakaita? Vakadzi ushu. Ndiye anga aripo. Mune madzimai mangani? Ndine 3. Mune 3? Mama enda nevairi? Ndaenda ne1. Mama enda ne1. Panapa pane 2. Vamwe vacho vari zvitadzawo here zvekupwanywa kana varipo? Wapi wakadzi? Dzakandopwanywa ndoripo. Kana kumbozama wakada kudaiso vanhu vacho vanga vari pangu vakawandisa. Saka nevana maugara mupi? Hatitogara mudzimba imwe mune mutende mumatende umu tinotogara imwe. Mabanana akatemwa mashoma kumusoro. Alright. Bozi aya ari kumusoro kwa ndiangu futa. Ndekwenyu kwese uko? Vaivepo musi wacho ndewako? Ushu. Rai ndiende kwavari mama. Gara henyu. Watongosvika ndakangobudisa zvinhu chingomhanya kuti pamwe anogona kutiputsira zvinhu zvingorimwe munhu. Ndatanga kutobudisa zvinhu unodai wakandongosvika pane chakombobvunza kana kutaura wandosvika wototanga kudhigimara dzimba. Unombotaura nawo kana udini nekuti wakawanda pamwe anogona kusvika nema30. Ma30? Varume vakadzi vacho ndinozvibondindo. Papa inewe mutemo here kana kuti vanga ngori vanhu vemunharaunda? Papa ndo nemapurisa. Vanhu vemunharaunda avo 30 ndo vaibatsira? Munotovaziva mukaona? Mwacho novaziva mwacho muchavaziva. Hamuna mbozamawo kuvati nhai imi mwaitei musha wangu? Anombobvira wandatana nawo basa kungena ndiri munhu mukadzi. Alright. Saka nevana muri kufambisa sei? Nevana totogara dzimba idzi torarama mudzimba idzi. Dzimba idzi tichingobirwa ndingosvika vandanoenda mvura munhu ndosvika indovhura ichayo ndopindwa. Nevana vanoenda kuchikoro? Varipo vana vanoenda kuchikoro mukombo? Komvura manje nekunaya? Hatitongonayo, kunotamba iripo. Patongodzika mvura kotongoiswa jagi kuteya mvura mukati. Zvinhu zvenyu hapana chakapwanya? Zvakapwanyika magera anga ari mumba makapera kurasika. Ndazondopera kundojerera mwacho. Mwacho akabva kundorasika, mwacho akabva kutsvira mumba. Uza kwanga rundoti kupwanya nobva wapisa. Vandopwanya wapisa. Zvinoitwa here kuti tinosvika zvinhu zvapwanya dai so zvasvika pakutotirwadza. Taitoti pamwe wezanupeki ndoachatotibatsirawo matanho acho. Alright. Imimi hapana chimazvitadzawo? Tatozvitadza. Pane vamwe here vanouya vachibatsira kuti sezvo vachiona vana vari panze munhu vana vachinaiwa nemvura, pane vanombouya vachibatsira? Hapana, vamwe ndoti zvingondovarwadza wondoti zvinhu
zvakandoitika kuti saka zvinotosvika kutorwadziwa ndizvo kuti vanhu vangosvikira rini vakandogara mudzimba dzakandodai so nevapwe. Kupere gomo chaipo. Gomo yatanga. Majaira mune makaripfeka jombo. Uri kuendawo ndo kwatiri kuenda. Shadzoka futi nevano. Oh. All right. Vari pamberi kufamba kunge vari kutofambawo mutara. Yowe. Pereo wakatobereka mabhake mama ichisaigona kukwana 2 buckets ipo. Uri 1. Pakana ndo akatemwa mva 27. Ndima yeparuto ichiripo. Hata mwakaita zvekugobora ndo pane ayo maplanti madoko aya. Alright. Ndo venyu vana. Ava nguva Philip. Matanga kutaura mambotaura naye. Alright. Mamanyiswa. Hey. Zvomboona kuti semu zvakangoitika uku ndo zvakangoitika. Yaive kitchen ke. Maive mupi. Mazori 1. Alright. Ati ndopenyu pa. Okay. Regai kutora mafemo ndisati kuwere. Tumpe chair. Chair panodiwa. Ndatora mafemo munodiregerera atina. Sure. Igomo. Munganditaurira kuti apa ndo paiwe nechu here kare. Pandiri pana. Ndinoona ndakawaka apa pane bedroom. Saka nditori mubedroom pana. Raisati raro apera ari padoor level ndasati ndapedza waka but taimborishandisa sebedroom bozi tatungokambaira pichana pichana. So nongone honde kuda kuti kudraw developer kudraw waka. Saka taidzingira zvinhu izvi. Alright. Mari mune madzimai mangani? 3. Alright. Saka vaigara futi ndo mabedroom avo. Ndo. Makitchen avo. Alright. Mabanana avo komabura endei? Maikandira huko. Alright. Okay. Time chirimo yakusunda yabaore kuti kuzikandiremo chiratiremo. Alright. Zvotodzidza. Netsama ndakabata muno yakanyorwa musi wa 10 October 2018. Changoiverenga. Kuna ani nani zvake wemu ward 5. Muno ndo mu ward 5 anoneje kuzekanyorwa nepen. Ini shemuzvare muparutsa ndini ndapa vakomana ava nzvimbo yekugara nekurima. Vana ava ngeve muno mu ward 5 muparutsa. Pawanga vari panga pasina kufaranuka kuwaka nekurima. Ndini wenyu ishe muzvare muparutsa. Vapaiswa chidhindo, vapasainwa, vapaiswa ID number, vapaiswa futi nefoni number. Vamachengeta mapepa. Alright. Okay. Ende ndaona kuti hapana kunzi mapuhwa pekurima chete. Zvakanzi mapuhwa ndapa nzvimbo yekugara nekurima. Ndakatobhadhara mutete yakatokwana. Toziva kuti ende ndakatovhachajwa futi pamusoro pacho. Saka muzvara wando isha ari kutiwo chiine kumapepa awo. Azomboda nokutombozvizwa kwezvo. Toti bye. Bozi akatombotidaidza kudare kwake. Ane mukomana ilojo. Tikashupana. Achiti mimi itai kuti mupe. Akada kutombotisainisa mapepa efake kuti mimi tawirirana kuti tikatazojamuka tikataiwa tawirirana kuti kudini.
ndipakachizotanga otoshupana nesu svika mena angoti inini taiti mubvepo ndaisa lojia tatine chibva tichienda kupi ndo pataishupana iyo kana mimi mune pekuti tieni asi tatombodhivheropa because mabhanana yandakasima 2018 tichikosvika muna November ndakasima plantation mabhanana amwe acho angarapa ndio akagobora zvichitofunga kuti pamupandi chida kuiswa asi hapana ndazotosvika pausima futi mamwe mabhanana. Mabhanana aipinza mari pamwedzi anopinza pamwedzi ere kana mabhanana totenga pamwedzi every month tine harvest. Alright. But mabhanana aito ndaindoona half a ton mabhanana ari apa ndaitoita kuti munatsorarama ndaitorarama zvitona zvese zviri panapa zvinongoita through mabhanana handina kwandinoenda basa kana kumboenda uri chomba wemunhu basa rangu ritori panapa mukapota useri une plantation yemirishi iri kusero nemapineapple mikoropea zvese zvandanga ndadevelopa zvese zviri kunozisiya but ini chandizototaisa to other side ndototi nini wada kuzama kuda kutibira zvedu because waona zvataita kuti zvakosha kuti kana ukatora watopinda mumari kana mari yauri kuendesa makota utoona kuti ishoma pane mari yaushabenefita pazvinhu zvedu zvatakashanda. Mirichi bombe ndemirichi mombe iri kuma50 yakura kudai so yakatobereka midoko isati yabereka irikutanga uri gore rinogona kubereka itori futi kuma50 chakuti ndone mirichi roma over 100 chakuti 120 plantations dzemirichi dzandakasima payard yangu ine. Mikoropea kuma40 plantation but mikoropea anyanyo kuwerenga vanodira nemirichi boze njia ndotaisirwa tinofanira kuzvipa mari yakati wandei. Yakakura sei yard inogona ita zvema 2 hectares. 2 hectares. Anytime unongouya achingotema izvo patone bhanana rakatobvotema pasera angosvika ndisitoripo wandori kumusangana varosvika vasiyatema bhanana vatema nzimba varifamba vachidya kuenda kubva pamufana vafura vatema futi mamwe katona mamwe mabhanana aya ari kubva oshuta akatoya futi last week before vasiyatema vazoya futi vatema futi akabvototema pakamusemandoni saka paanongosvika unongoita siyaita anything chamungotoona kuti hey ungodena chete ndokuti dai sinyaya yechinamatoba kana Bennett chaienda ndaitoisa munhu because inini ndirohwadziwa zvakanyanyisa ngezvandakanga ndaita panapa asi ngenyaya yekuti unenge uchingokoshesa kuti inini ndiri munamati dai zvisizvoba kana Bennett chaienda ndaitoisa munhu ndotopedza ndomwa mushonga ndofa zvitori nani because atondiuraya vana vari kuenda kuchikoro vanotoshupika nekutoenda kuchikoro pambacho kana uchinaya hamiona marata akatombotorwa nemhepo aya vadonha iwa manyowani marata andakapotenga but mukaona atotoita kunga kare kare because vangondoya indotora vakanda paseta kezvaanenge achingoda mukaona atova nemaburi but manyowani marata asati amboshanda kana chinhu. Okay. Pana pandakabata judgment yakabva kuna Mambo Mutasa 2021 vanhu ava vakapiwa pekugara naIshe Muparutsa muna 2018 mari zvino wakuti chibvai. Mambo Mutasa anoti kana wakapa vanhu pekugara hamuchagoni kuvabvisa papaiswa chidhindo zvese nefone number 1405-2021 Chief Mutasa box 117. Saka pamama matoti zvatovhara haisati zvinhu zvedu zvatotitira bozi tatisina chimwe chinhu chatatositaizira chinhu chakashata bakumberi kana kungoshingira kushanda kudai so tatoti hapasina zvimwe zvinhu zvishatitera patakazongorwadziwa takuzwa kuti dzimba dzabhuswa because aisitoripo wamona nditoriwo futi musangano kubocha murindi yanga iri panapa ndakazotomhanya kuzombobvisa mese alright mese mamuri kumusangano we mamuripo vakauya varipo chii chakaitika musoma muri vakatouya nandiri pangu vakasvika ndiri pamba pangu vasvika ndiri pamba pangu vakangopfuura nenzira indakangoti mazuva ndakudai vandatarisa ndione iya vanhu vatotopfuura apa vaneni pfutima ndikati kwashata tindozwe kuruzi bvisai zvinhu mumba bvisai chinhu mumba ndikati pamwe kunyepa wapfuura waenda pamushauri apo uyo mabhanana apo ndizwe chii chinoitika wautaisa kuona kicheni yanga iripo yadzika nguva yatoni yakutopuchitika yakutobaka moto rikati vana mai ngatibvise zvinhu atanga kubvisa zvinhu mumba wabva ipapo vaenda pamushauri pamubhanana apo ndakutobvisa zvinhu mumba zvakazondosara wabva ipapo wapota pamusha futi uri paseri
wazobva vapangwa vorondonera kitchen ikandodzika basi watungidza moto hapana chachirimbosara ba zvese madhofuremu angaruchira pa kozi madhofuremu edu ngemauti saka wazobva ipapo taingotera chiuya pandakapedza kurongedza vangu pawatungidza pangu ndakabva ndatomhanya ndikati gani mhanye pamukoma ndaya panapa patanga kubatsirana namai kurubvisa zvinhumba tobva tabva panapa pavangopisa panapa tabva panapa ndadzika pamunyingi vazasa kundotera vakangowanda vanhu chekutaura navo tatisina asi chachiri nechakazonetsa ndechekuti takada kumboedza kutorawo mavhidhiyo regai titorawo mavhidhiyo zvauriti vakaramba vaitotiti ukandoona munhu atora vhidhiyo vauzi iwe wada kutora mavhidhiyo vauti iwe saka takazosvika pakuti ini wanangorambidza kutora mavhidhiyo zvaurita here kana zviri pamutema asi vakatirambidza kusvikira umwe wacho akazototaura tirikuzwa kuti vakomana mukasiya vanhu vatora mavhidhiyo nyaya ingozotishatirai tikati ingoshata pakudini vanhu vaita zvinhu zviri pamutema kusvikira takazobira vamishairi pamirapo pamunin'ina namukomba pamirapo movha wamboda kutorawo vazi siyai zvokutora mavhidhiyo saka mukoma anga aripo vakazotoita nharo dzekutombotora mavhidhiyo vari kuputsa dzimba vatorwa akabva atobvuti vafone vatobatwa vaendiwa naye vakazodzokerera kutara kwakuzi haiwa takutoenda newe vachadzokeri tizoone nguva adzoka pamadzoka sei kwazi wambosvika pa wakutenga madzingi avo wambondisiya ndakagara pangu ndega saka ndo panda ndandoshowa ndadini handauya kumbo wangouya saka kubva ipapo zvina zvinombotimirira mucheka kundogarawo kundoti hapana zvekuita ba muna vana vangani panapa pamusha panapa ngomu pane vana vangani 15 vese varikugara umu wambopota wemboendawo holiday but totochishiya dzimba vanhu vangosiyana karikita dzavo vamwe vanenge varoti varoramba varita nharo nguva yareba vanhu varipo nguva vachibve havo zvinondoitawo vamwe ya nekuti chimwe chinhu chandazoona panapa makainvesta mari nesimba renyu ndaona mabhanana ndaona malichi ndaona maavo ndaona development nekuti panapa mugomo kune vanhu vari kuona vhidhiyo panapa nditori mugomo ndatokwidza mota about 2 kilometers maybe kuchikwira mugomo saka ukaona mugomo mazokliwa kudai panenge pashanda simba ndaona kuti ndo chimwe chinhu chamuri kunyanya kurwadziwa nacho muchida kunzi gora tomboti mazonge makukombanzira munoisa mari pane zvinhu zvese zvamaisa ndikanzisa ifiga 50,000 over 50,000 ndezveupenyu hwese ndikatori 50 nditotora shoma zvekuma 100 something thousand because shuwa ndashanda kana dai dai kuti taikwanisa kutendera yadhiyo ndichikuratidza shuwa zvandashanda ini unonyatsoona kuti shuwa munhu anga ashanda chido chake mapepa zawo zvatochengeta ndozvatocheka plus aperi mabhosi kuramba tungoti tikangopa munhu tofotokwapa vamwe tichikoramba tine mambosi takatoona kuti tikasagara nawo pamari hapana zvaneti saka makagoborwa here munomo ndikuona kuti akavhura gobo kugoborwa kweso gobora ndiwo akagobora pana pesa murichi wakatomwa watobereka wakatotemwa mona utanga ushuta imwe yacho akabva yandofa kwese une mirichi yaeruka wakapera kutema temera pasi bari chakazondirunesa ndechekuti alright imi wakatema ko iyo wakaisiri kuratidza kuti watoda miti yangu mirichi iri ndanga wasurida dai wakaidini wakaidestroy but wakangourai imwe yacho ngeruku wasiya iyi This ndakaregera urimi apa ndichiti vari developer ngaumbodevelope apa pacho pawarukana bhoza itoyo tema mabhanana pana tikati saka regei ndimboregera urimi handimboona kuti vane zvawada kuita shuwa but still muona isango ndatotanga kutorima kubva pamukotomi avhu kuenda kusero saka vakamboya here vachirakidzawo kuti vakuda kuvaka loji hapana chirimboratidza pandimuona ndomasango varondochengeta apo pane murisha apo pane umwa wakadestroy yanga isati yakutobereka hayi murisha yanga isati but this day naitoisiraona kuti mwese titori mugomo chaimo ainini yadhai unoguma pana unogumira pana iya yemupfano alright ndani plantation yemirichi unongoendawo kwachiendawo aibvirawo dai achidai pandova muchapangu mabhanana akatemwa ndo amuri kuona aya akatemwa 27 December obuda kukonawo pane 1950 plants pangu pane idzi dzakatemwa 1000
$1,950 pamwedzi dzaitobatisa mari yakatoti apa ndaiona $550-600 pamwedzi ndoya maishandisa kurarama kuti vana vaende kuchikoro vese ndo yandaitosenzesa saka izvi zvakatooma kana kuti vana vaende kuchikoro. Muri yenyu yakakura sei? Madzimai ndine 6 vana pane 13. Vana pane 13. Vamwe vamboendawo vakamboendawo kuholiday. Alright. Vamwe vakamboendawo kuholiday asi panapa panaungani handi 6 ba. Alright. Madzimai enyu ese vari panapa pazvakaitika madzimai pane 5. Alright. Wese wanga varipo. Vamwe varipi? Apa papane kitchen yanga iri kitchen yechimbini. Apa pane oven apa pane kitchen. Pazasi pacho apa pane futi kitchen yechimbini makitchen anga ari 4. Makitchen anga ari 4. Po paita mabedroom papane 3 rooms apo 1 2 3 rooms. 3 rooms dzese hapachina kana 1. Pachina kana 1. Saka chinonyanya kutiti panapa tigare nekuti inyaya yekuti kwekuenda hatina 1 2 ndo pandiri kutomboonera goresa redu ndirarama. Kana ndiri yasadza vana apa ndine ndiri pamwedzi ega ndofanira kuti kufubhagesi pamwedzi. Saka magwere angu esadza ndinoaona mumunda angu esadza chayakakwana ndoaona mumunda. Gore rino wakauya akambondipisira amwe nemushonga neglyphosate asi esadza angu ndinodina hangu ndinomawana. But zvakutishungurudza ndezvekuti mari yacho haichakwanisiki kubuda apa manje mari ndo yakushupa. Bozi wakatema mabanana. Apa ndimo akazoito apa ndindakazotowaka apa kuti nditombonere kugara. Maavhu akubereka mutoni akabereka umuna akabereka urapo uno akabereka atori muso. Kuti muwake musha uno zvakakutorera nguva yakareba sei? Zvinombonditorera nguva yakareba baba bosi ndakati 2018 ndaigara apo patakasvika pamurichi mukona uko 2019 ndipo ndakazoya panapa. Ndatoti 2020 ndakazonga ndakanga ndatovaka 2019 ndipo ndakatanga waka ndakatoya panapa ndavaka kitchen ndavaka nekitchen yae round up 2020 vandavaka iyo ndavaka futi nei yacho 3 rooms. Saka basa renyu remunda raibhadhara zvekana? Basa raitobhadhara bosi kana asi handina kubasa randakamboenda. Muri yangu ndozvega zvamunoita zvandinotoita zvekurima izvi. Ndozvandinotoita. Handitorina zvekuita zvototi miti yamuri kuona mirichi yakatopota kuenda pesa kudai yadzika neuku yanataura 60 mihombe yakadai. Kozoita midoko iri kuma 140. Ndikutaura nawo munzani zita renyu? Otilia. Timamuripo musi wakaputswa pamba. Nemwe mamuripo. Chii chakaitika musi uyu? Vakauya mapurisa nevashandi vasauro vauya vambosvika vati tauya vanhu ibvai mudzimba. Ndakambobudawo zvimwe zvakasarawo zvishoma zvakasara asi zvizhinji zvinhu zvakaparara. Wandosvika wangu aine mapiki aya iyo wangu ainawo wandosvika zvawadzekura dzimba marata anga asina kubviswa anga ari padenga wandopedzera dzimba dzadzika wangu aine mamachisa wawanga utori nawo wandopenda. Mapurisa haana chakabata anga akandomira mumusoro asi ivo vashandi vasauro wendi wanga uriita chii wanga uriita basa vachipwanya. Hamunambotrai kuda kumbotaura navo kana kumbonzwa kuti sei vazouya musi wanhasi? Mapurisa akanga wamwe wanga watotibvunzawo kuti chii chakamboitika nekuti isusu tandotumwawo ndozvavakandotaura kuti tandotumwawo ziperekedzai vakomana. Saka tisinatsoziva kuti chimiro chacho chakaita sei. Saka wanga wakutotibvunzawo kuti zvakadini vakataura kuti isusu takatangogara munomu 2018 tagara munomu varume vedu zvawatangosima mabhanana pakauya aizi chanaka iye akabva azoya vakataura kuti pane varume vauda kukwira mugomo munomu waruzi ngeeloji. Saka varume simai mabhanana varume wanga watongosima amwe vanhu vandotanga. Saka pavakazouya 2020 kana ndisingakanganisi ndipo vakauya vondotangopega vaitouya itotenderera munomu takandogara vaitotendera asi tasingazivi kuti ngeveidi. Wandouya aitendera tazondoona wapega padenga watotangozoya koisa waya vanenge waya kaukadizasi watangondopega newaya izotoziva kuti vakazi mamuzviwaeloji. Saka vanosimukai ndo maziviro atingotoita. Saka murigara sei panapa mama zvakadai? Kunogarawo pekutamburira. Akauya wouya imba iyi dzatinotogara idzi akatomboya akadzitsemura
azvidhonza tiyatiwaka ayaibvisa marata tiyatindodzosera tundogarawo zvekundotamburika. Aitouya aiti magwere nyaya ndidoatora titonetsana naye aitema mabhanana angotoya zvaitomatema aiti mabhanana angwa mirichi yangu aitema. Iye akauya wachi ndiye akauya achisima here mirichi yangu. Haana bvirambo yakusima. Hamuna mbomuona achiuya akabata badza? Haanaba. Kana musi wani? Haana zuva rimwe rakauya akaisa badzaba. Padenga apo pabanguru apo ndipo pakauya gore iri ratatobvei. Vati kwazi handisi kuda kubva paisa turori. Ameno kuti twakamerere hatuna here padenga pabangura ndipo akatoya paisa turori. Gore iri ratatobvei. Haana chinhu chakambobvira isa munomu. Kana kunze kwerodhi yakambogadzira. Nekunaya kwemvura ndizvikuona sei? Totonaiwa marata nditi amachira pero bhobhera ngondotsutsa indochingidzira utoisa jagi izuva rajezu racho kudai. Mimi hamuna chamunoambidza. Mamuripo musi wazvakaitika. Ndoziva kuti hazvinonetsa kutaura nekuti unenge uri pamusha pako, but ndingokumbira kuti munatso kundibatsira nekuti zvinondibatsira wena mukataura zviri pamwoyo penyu nezvakaitika. Vana vari kugara sei nevana manje? Kuchinaya? Mushingirira imboendawo pasona kuti mbona chimungana mese vanongoendawo musona yamacho. Aiwa, nekuti ngatisataura kuti kunaya, hapana mvura inonaya, ngatisati musiri kunaya. Inondorara mumweni wano wedu apa nekuti dzimba dzisati dzadeiba dzawanda. Dzimba dzisati dzawanda pasaka tinondorara. Uyu anonzani? Nesi Maria unoenda chikoro? Anoenda chikoro? Anenge achitobva panapa achienda chikoro? I think zvandaona zvinenge zvakakwana. Handizivi kana muine chamuda kundiudza chamuda. Zvizhinji ndamboudzwa hangu. Isusu hatizozivi hedu kuti muri weiba munoita nezvino. Asi chatinotokumbira kundoda kubatsirwa nekuti tatambudzika nguva refu. Okay. Handizvo chaizvo. Ndizvo zvatatovinga kuti muwane rubatsiro. Kana mhepo ikaitika marata akamatokwanisa kutowa aitoenda. Nekuti chakakosha chatinoda kuti chitange kuitika vana kunge vari safe. Kana kukatoita mhepo marata ese angonototowa aitoenda totogonotobata wana. Omwe hembe dzitonaiwa magwere dzese dziri mumba simotokomhanya tobata wana kuti vari pasi. Marata angonotodzika mumba mwaibuda kunze mwaitodedzera kuti nhau mwari mhanyai. Tine vana ava vari kurara panze kunoko kwamuparutsa kuHonde Valley. Nezuro chaichairo kuma7 dzemanheru ndakazotoona nyoka mumusoro panda ndakatorara imomo zvimadhina zvatakaronga izvi kuti tione pekugara. Ndakazotoona nyoka yatondisvikira padoko ndakatoruma. Saka tokurwadziwa zvisingaitiki. Toti dai tagona kuti tibatsirike kuti tikwanise kugara paro kuti tinge tiri mudzimba.